I hope this time munhu andotamba naye apa havasi kuplaya music in background. Uye anga achiplaya music. Anoti music ipi kweyo? Vamwe vanenge vachingotaura. Ya. Hai boy, hapana music anti. Tikamirira battle bus rikauya twari yabva yatanga. Yeah, in 10 seconds. Yeah, ta4 manje. Yeah, chakutanga. Chakucha. Mandi jambi. Jamba hande. Plus arutaura no, aru whisper. Aruti chigo. Anse che? Ansinzo zvarutaura. Anyway, handingati manya handomberi enter holy hedges. Mira ningozvipwanya izvizvi. Oh yeah, nice. What? Got a shotgun. Oh, no, not that. I don't have it. No. What am I doing now? Might harvest. Oh. Harvest zvinezvi. Phone yangu. What is my phone saying bana? Oh, nyaya time. Okay, bo. Utsvaga ngemwe magani because haungaendi hondo usina gani ka. Chikweshi. Oh, bazooka. Yeah, inozvi ndakuda automatic manje. Automatic rifle. Ndine shotgun, bazooka. Two shit. Matipwanya. Maybe ndikaona kamwe gun automatic. What is my health is? I shotgun, another shotgun. For now, right? For now, man, go to. But yanduna suda inonchiko. Yeah, automatic rifle. Nunga shama. Pinda. Fishing rod. Zina bases. Nona fishing rod. Ito shida zhigwes. This my fish monga kamda. This my fish monga. Vura. Iwe vura. Macha unongo vura kurere yabo. Kanya madziro esayo. Ane basa rei. Kanzuru ndisu. Ndisu kanzuru yacho tinotopwanya mama tiji. Manyomberi uko. Asanda dhumana nemuvengi 1. Vavengi vari kupi. Teammate yangu iri padhuze. I think ari right wangu. Yeah, right. Yeah, right. Yeah, I'm right. Ari right. I'm going in like Vaseline in your skin. Anyway, what am I saying ibda? Tanga kuumana futhi. Vavengi vajansi kuvaone. Muzvimabushi musango munga umu ndo mavanenge varimo umu. Ukapinda nedzungu ka. Sekuru, mneti wakanyama. Okay.
timboona kuti masicha dzakamira sei. Nonga mabi yeah, nice. Yeah. Asanda dhumana kane 1 dzubvurand. Dhumane 1 dzubvurand umpisa chiri kumeso. Bata zikushotgun rangu iri. Nice loaded. Ready to go. Amanya. Kemi asanda unazo kuigona steady but with time maybe I will improve. Mrandu tamba naye arungo whisper. Uyu akanzi Abuzik. Akanzi JP Abuzik. I think akanzi JP ndialoneza mutu. JP Abuzik mrandu tamba naye. Outside kwangu. I hope anogona. Kusitese panapa tikabva tatadza kadhina hatiwini. This is serious business, mdara. Seko. Storm yakuya. Ndoenda right direction here. Ndoenda ton. Storm iri kuya. Chiri kuya. Ona chiseko cheblue icho kumepo right side kwangu. Chiri kuya. Ndofana kupinda. Sekuru. Chiri kuya. Chichanibate. Maya. Ndiri bo. Ndatosvika. Yes. Ndasvika mdara. Chachanibata. Handisati. Shamira. Boom. Chimburenga chiri kupi kwako? Uyo. Ndona one ari kuleft. Panoda gun ipi kwako? Automatic. Poza ari kure. Uyo alenda pamusoro apo. Pane vada ku kana ari papo ndomukandira bazuka. Jamba. Seguro. Maya asiri. Anabasa. Karapa. Ndine bazuka manje ka. Ndina irape. Icho. Ichisenda. Okay. Kande koko. Uyarapo. Aish, andinama. Skabazuka raenda toputsa kawo man. Zvomagisa izvi. Karapa. Ane kamwe kari padhuza. Ewan. Tinamurera. Man, Sirin. Sirio. But you young Bantirika. One shot and I'm dead. One shot. One shot and I'm gone. One shot and I'm gone. Manubozedza gamba. No, adafa. Yakuda kuzvedza gamba. Ndiwo akazviparira wega. Yakuda kuzvedza gamba. Ndiwo akazviparira wega.
Ewa. Ewa. Hama. Ewa. Lauraya wangu. Hii shotgun ina punch. Ine punch ya ndio yakanzi chiko tactical. Yeah. Opane mnarapa. Ewa. Ha. Shiranga mapenzi. Shiranga. Wait. Oh wow, bambu warapo. Mira tika indiri. Mira tika indiri. Ai. Iri game tofana wine. So. Ha. Tatukura ya twese. Ndiani huyu? Nangajin shoot baba. Drone. Eish. Namo. Katiza. Iwe. Ndadoni ko reload akapha. Andithi Twabam. Ndaleda basiripo. To winera. I think to win. Iyo. Yeah, exactly. Ndokanya ndrude. Echo. Ha. Ewa. Ha. Arikupi. Anisikumona. Oh ya, uyarapo. Ush. Ewa. Kafa, kama garwa msura hapa. Ako. Ndakaona. Mira change gun. Ako. Mendika manyire. Ako. Ewa. Kandinama. Ya. Chine naro wina. Tikalida by 10. Ush. Arab. End up. Hey. 20 sanguija. 20 sanguija. Aiwa, tactical. Aiwa, left if you don't gun and rule there, it's tactical. Hondo. Oh, hey. Ewa. Chiranga mapenzi. Anchaende padhuze manje manitambire kuri. Angatambira padhuze, I think ndozvo kundiurayisa izvozvo. Ushu. Ewa. Listen ndamupawo. Ndakakonekta. Oh, ndiyananoshuta.
Oh yeah, tasara nene machine. Tasara ne 8 watawina. 8 shit, 8. Ush. Akarivara uyu. Bati mudirize. Ei, kwena namposa sebo muno. Haha. Yeah. Twabam. NdaWinner. Anyway, bye.